Tokwasai mustarashe vana vaMwari. Tinotenda Mwari vari kutibatsira, vari kutikomborera tichiramba tiri muchirongwa chedu chinonzi icho Hope in the Wilderness, zvinoreva kuti tariro mukati merenje, apo mafamily kana kuti mhuri dzedu dziri mukati mekupishanika kufungwa kuti sei zvadai zvanyanya kupinda mumhuri, vana vasingachachati, hakuchina charorwa, zvirwere zvichiwanda, zvese zvichiitika, vana vedu vachipinda madrugs, urombo, zvese zviri kuitika zvichidistebwa nekukonzereswa naSatani. Asi tiri kuti isu mukati mechirongwa chino, kana tikadzokedza mhuri dzedu kushoko raMwari, tikaita zvinoda Mwari, Mwari vachakomborera kunyange kuri murenje, mukati merenje muchawanikwawo mhuri dzinomira sechitubu. Patakabva kumashure takabva tichitaura nyaya yekuti Eva achisvikirwa nenyoka mubindu, tinoona zvemweya mweya kana kuti spiritualism zvinoonekwa zviri zviri. Chekutanga tinoona Eva Satani achishandisa nyoka kutaura naEva, zvirova kuti nyoka chinhu chaanga akajaira, akaita kuti Eva akasike kudairira kana kunzwisisa nyaya iyi. Iyi tikati imhando koromutoo waSatani wekuti iye akwanise kusevenzesa zvinosevenzeswa kuti mhuri dzikanganisike. Saka kune zvakawanda zviri kusevenzeswa izvozvizvi, zvemhando dzakawanda mukati memhuri dzedu, kunyangwe idzo technologies, kunyangwe zvemadhimoni, kunyangwe vana sekuru, kunyangwe vana mbuya, vana vedu vari kushandiswa. Tikatofanira kuzvingwarira. Asi nhasi asivabatayo, pane imwe yatakachaura yechipiri yekuti Eva anoudzwa kuti kana wadya muti uchaMwari kana unenge watosunura, waakuda kutofanana naMwari, watova nani kudarika Mwari uyu ari kuda kutokudziisa kuti kusaone zviri nawo. Tikati iyo ndo spiritualism imwe yatichati fambe pairi, kunyangwe patichadzoka iri pane imwe yacho. Chikonzero chechekuti iyi yakaita kuti Eva manje adhaute manje shoko raMwari, nekuti Mwari akangoti usadye, zvatopera. Saka yakuti ukadya. Saka pane kurizina, pane philosophy, pane kuda kuedza. Kandi shoko raMwari kana rataura. Psalms 119 verse 89 inoti, Thy word, O Lord, forever is settled in heaven. Ari kana Mwari ataura, haachatauri futi akatopedza. Saka kukanganisika kana kudhauta kuri kuita shoko kwakuda kupinda mhuri dzedu, tichiti Mwari kana akaisa izvo kuti tiite order idzi, toti haiwa handizvo, munhu Mwari atori mauri, haiwa munhu unokwanisa kukura kuti ufanane naMwari, munhu unokwanisa kuzviitira zvaunoda, munhu uri independent. But shoko raMwari haridaro, rinotudza kuti hakwanisi kuteera mwoyo wako wakaora, unonyongera zvachose. Now tisati yanyodzikisa kuti spiritualism iri kukonzera mhirizhonga kana kuti bongozozo rakadii mukati memisha yedu, tinofanira kuti nhasi timboongorora tambo inobatanidza denga nemhuri iri pano pasi. Tikanzwisisa tambo iyoyo, tinofanira kuti tizoona kuti chese chinoda kupinda pakati, chinoda kutora mukana kudambura tambo yakatisunganidza nedenga, ichocho ndo chinofanira kuti chive enemy yedu ichocho. Now zvakakoshera nekuti pamberi apo kana tava kuti tinyatsoongorora zviri kuitwa nespiritualism izvi, tichaona kuti iri kuda kuconfusa kana kuti iri kuda kubvisa zviga izvozvo zvakaiswa naMwari kuti atibatanidze. Chekutanga chatinoda kutarisa ndechekuti pakusikwa chaipo pakaratidza kuti isusu takabatanidzwa, tiri humwe nemhuri iri kudenga. Nechikonzero chipi? Tatisi pana Genesis chapter 1 verse 26 na 27 tinoona Mwari achiti ngatisikei munhu nemufananidzo wedu. Now kwekupera kweverse 27 inoti Mwari akamusika, akavasika vairi. Saka mufananidzo uyu waiswa muvairi, tinofanira kuti pabati ipapo tiri kupadzokorora, tichapapinda futi nekuti pakatikoshera. Now uko kusikwa yokutoratidza kuti isusu manje tasikwa, hatikwanisi kuzvipatsanura nemusiki, ndo kutobatana kwatakaita ikoko, unless kana tine dzimwe nhoroondo dzekuti tinobva kupi. Asi kana tichibvisa kuti takabva mukusikwa naMwari, zvinoreva izvo kuti hatikwanisi kuti tizvipatsanure kubva kumusiki wedu akatisika. Now paakaisa mufananidzo wake akaisa muvaviri, saka pane pfungwa
2 yatakuda kupinda kuti isusu futi takabatanidzwa nedenga nemufananidzo wake. Pakakosha. Mufananidzo uyu unoonekwa papi? Chekutanga tinofanira kuziva kuti vanhu ava vari kuti ngatisike zvinova kuti vari kutaurirana kama. Zvinoreva kuti haasi munhu wani. Vaviri pana Mwari Baba naMwari Jesu mwanakomana. Watinovereka kuna Johani 1 verse 1 inoti pakutanga kwanga kune shoko rakanga ririko riri Mwari, shoko ndoraitotaura pakusika. Zvoreva izvo kuti Mwari Baba vachishanda nemwanakomana pakusika. Tisakanganwe element yechitatu pekuti pane mweya mutsvene uya wakanga umboripo pasati patanga shoko risati raakutaura uchitenderera pamusoro pemvura paine chaos nedisorder panyika. Mweya mutsvene uripo apo. Now Mwari achisika anosika vanhu vairi, anosika murume nemukadzi. Tisakanganwe pane element yechitatu yekuti vaviri ava vazova vavata vese vanofanira kuti vaproduce vana. Pane element yechitatu yeprocreation. Saka muri kuona mufananidzo manje Mwari Baba mweya mutsvene vatatu pamumhuri muri kuiswa izvozvo kuti kune visible component ne-invisible component. Visible component iri paMwari naJesu, pane mweya mutsvene uripo uri kubata basa usiri kuonekwa, asi panapa pane visible component, pana Baba namai vasikwa apa. Pane futi kuzosangana kwavanofanira kuita inotova form of worship kuti vaproduce vana. Saka muri kuona image manje, muri kuona image iri kwe yakadaro. Ndosaka tichiti isusu Mwari achiisa haagoni kuisa mufananidzo mumunhu wanika nekuti Mwari haasi wani. Saka aisa mufananidzo wake pavanhu ava vairi vanofanira kuva vari wani. Now pane imwe nyaya yatinofanira kubata ipapapa yekuti Mwari ane mativi mairi. Mwari anoshandisa ruoko rwake rwerudyi mukutonga nokururama. Dzimweni dzenguva ane ruoko rweruboshwe rwaanogona kushandisa mukati mokunzwa tsitsi munyasha dzatinoti grace, yekuti tikamutarisa tinotofungidza kuti Mwari ari wiki, anoregera vanhu vachingotadza vachiita zvavanoda. Idiri rake iro pamhuri akaisa mativi iwayo ese. Achisika murume anoita symbolism yesimba kana kuti yerutoko kana kuti yejustice. Achiisa mukadzi anoisa Peter achimudescribe seiwika, anoisa unyoro, anoisa kupfava, anoisa element yegrace. Saka muchiona kuti izvozvo zvinofanira kumendenwa zvakadaro. Ukaona murume odesire kuita mukadzi kana kuti mukadzi odesire kuita murume, takutokanganisa chimiro kana kuti lingi kana kuti tambo yakatibatanidza, nekuti tofanira kuti tichiratidzira mamiriro aMwari mukati meutsvene hwake hunofanira kubuda mukati memhuri. Kunyange paine zvakanetsa sei, baba vakauya vakaita sei, asi panofanira kubuda element yenyasha, panofanira kubuda element yekuva munyoro. Izvozvo zvinodemonstratwa kakuru zvikurukuru kudivi remadzimai. Now toda kuti tifambe nyaya iyoyo tiitarisise. Tine futi kubatanidzwa kwatakaitwa muhumwe. Now John 10 verse 30 inoti ini naBaba tiri vamwe chete, tiri munhu wani. ndiJesu ari kutaura. Zvoreva izvo kuti pane imwe nguva aitaura naNathanieri, vakomana vakuya vakati nai Jesu mungotaura zvababa, tiratidzei ivo baba vashewa. Zvikanzi aiwazva inini naBaba, ukaona ini wationa Baba. Zvoreva kuti kunyange Jesu ari pano achitaura zvababa vari kudenga, vari kutonamata achibaba vedu vari kudenga, asi mumysteri kana kuti muhushamiso hweumwari chinhu wani. Tikaverenga Genesis chapter 1 verse 24 inoti saka murume achasiya baba vake namai vake onamatira mukadzi wake, vaviri ava ive nyama imwe chete. Saka kuva nyama imwe chete kwemurume nemukadzi imysteri isingatonzwisisiki, yakatostembwa ikaiswa nedenga. Humwe uhu kubatana uhu hunofanira kutoti huwanikwe, nekuti humwe uhu hunorepresenta kuti hunoratidza humwe huri kudenga.
Saka tambo yeumwe ikashayikwa mumhuri, tambo yeumwe ikashayikwa mumhuri, zvinoreva kuti humwe huri kudenga hausisina anohuratidza panyika. Saka panyika mhuri, murume nemukadzi vanofanira kubatana netambo yeumwe. Kana vabatana netambo yeumwe, vaviri ava vava nyama imwe chete, vacharatidza kubatana kana kuti humwe huri mukati medenga takabatanidzwa neumwe. Zvinokosha izvozvo kuti zive, nekuti kana paine nyaya dzanetsa mumhuri, kana paine kushushana kwasvika, kana paine kutambudzana kwasvika, tinofanira kumbopikicha mumaziso kuti koye Mwari ari kudenga naJesu pavanenge vari pabasa rekuponesa nyika, vane kutambudzana kwakadai here, vane kushushana kwakadai here. Ndokuti timiririre linki kana kuti tambo yakatisimudza. Saka kune zvakawanda zvokuda kupinda mhuri, zviri kuda kuti tiratidze kuti hatisi vamwe. Vamwe vakati haikona kuti I better half. Aiwa, you are a separate and distinct individual. Hakuna anokutanga, hakuna anokunetsa. Iro shoko roti muri munhu mumwe chete, muri vaviri. Pane chishamiso, pane mystery. Regai tiine papfungwa yechina inoti takabatanidzwa futi nezvatinoita kana kuti nebasa ratinofanira kushanda mumhuri, kana kuti hatingati maroles akakosha iwapo. Maroles aya tisati taita tinofanira kutanga tatarisa kudenga kuti zvakamira sei. Kudenga kunonzwa iwo ukaverenga iwe kuna 1 Corinthians chapter 11 verse 3. Inototiyo musoro wemukadzi ndiye murume, musoro wemurume ndiye Jesu Kristo, musoro waJesu ndiye Mwari Baba. Saka tisati pane zitambo riri kubva kudenga zvakademonstratwa pacreation. Both pacreation Baba vaitopa ma-instructions kuna mwanakomana, zvinova izwi rotaura. Adamu kwakutanga kubuda, Adamu achitanga kubuda kwakuzoteerera Eva. Saka ndonyaya yakutaurwa pana vaKorinde manje vekutanga chapter 11 verse 3 kuti nyangwe tiri umwe, ini naBaba tiri one, asi kana taenda paorder yekuti basa riitwe, Baba vanondipa zvekutaura, ini ndozviita sezvazviri. Inini futi ndinofanira kuti nditaure ndichitaura varume taurirai madzimai enyu, madzimai taurirai vana, zano roruponeso riitike. Now tinofanira kubabata pakakosha, takabatanidzwa nemaroles kana nemaduty atinofanira kuita. Ukaramba uchipaverenga ukazoenda kuna Philippians chapter 2 verse 5 to 8, inototaura kuti mwoyo wakanga uri muna Kristu nesuwo ngauve mautiri. Nekuti nyangwe Kristu aiziva kuti ndiMwari, akatoedzana naMwari, asi pakasvika chidanho chokuti azvininipise, akazvininipisa akadzika, akafa rufu kwete rwuri ordinary, rufu rwemuchinjikwa. Zvoreva izvo kuti pane anofanira kutora role iyoyo kuti zano reruponeso riitike. Saka ukazoenda manje wapedza kudaroona manje pana Ephesians chapter 5 verse 22-23, tichazoita rimwe nguva tiinayo chete iyoyo. Apa ndiri kuda kudemonstrata maroles kuti akakosha nekupanana mabasa kunyaya dzeruponeso zvakakosha. Inotiyo, imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu sezvamungaite kunashi. Pakakosha ipa, sezvamungaite kunashi. Yoti imimi, nokuti murume ndiye musoro wemukadzi, sezvo Kristu ari musoro wekereke. Saka zvinoreva kuzokuti pamaroles edu atinofanira kuita, vanamai vanofanira kunzwisisa chaizvo kuti kuzviisa pasi kuita sei. Nekuti vamwe vanhu mazuva ano vaakuuyawo nefilosofi dzatachataura, vanenge vakuti kuzvinyirira, vanenge vasati vaziva. Asi tichapenengura, rambai muinesu muchirongwa, tichapenengura kuti submission chii, asingasubmiti wacho ndiani. Asi pari kudadzirwa madzimai pano, ndozvataura shoko. Hazvina kunzi varume zviisei pasi, zvanzi madzimai. Yataurwa kwekutanga uko kwanzi murume musoro wemukadzi, Kristu musoro wemurume, Mwari musoro wababa. Ikaenda pazasi pana Ephesians ikati, imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu sezvamungangoite kunashi. Zvikanzi imimi manje varume, nekuti murume ndiye musoro wemudzimai. Saka zvinoreva izvo kuti even pamaroles, pamafunctions edu
tinofana kumira panzvimbo. Mirai panzvimbo dzenyu varume nekusaka musavhunduka. Nyaya yeruponeso yakakosha. Mirai panzvimbo sevarume, mirai panzvimbo semadzimai. Vana ngavamire panzvimbo. Kunyangwe inini nemwana wangu takainzana, tine ropa rakafanana, tine zvese zvimwe chete, asi mwana ane roho kana kuti ane majuti anotarisirwa kuti aite mukati memo. Kuinzana nemarose zvinhu zvakasiyana. Tese takainzana pamberi paMwari, tese takafanana pamberi paMwari. Handizi kufanana vayo kune kuti chireve, asi kana tasvika pamarose pane zvatinotarisirwa kuita. Now chikonzero marose iwayo taawana futi majuta achiexecutwa kudenga, baba, mwanakomana, mweya mutsvene vachiita zvakasiyana asi vari one. Saka takalingwa kana kuti tine chain kana kuti tine tambo inotiratidza function zvainofanira kuita kudenga nepano pasi. Kuda kwenyu ngakuitwe pano pasi sezvakunoitwa kudenga, ndozvinotaura munamato wedu. Chekupedzisira namba 5, takalingwa munyaya muzano reruponeso. Inyaya yakakosha, inyaya yatinofanira kunzwisisa. Nyaya haisi yekuti inini samai ndakafundawo zvemagetsi saka ndokwirawo papose zvamungangoite ndichidzikawo ndokwanisa kusanganisa simende, masuru ndinazowa ndokwanisa kumhanya nemabhara. Handipo patiri. Tichazvitaura nyaya dzesimba izvo zvese pamberi. Fambai nesu muchirongo. Isi tiri paruponeso. Zano roruponeso rine zvarakaitwa nekuti paEphesians chapter 5:22 yataverenga ya verse 23 inototi sezvo murume musoro wemudzimai, sezvo Kristu ari musoro wekereke. Saka murume nemudzimai valingwa kumamirire angangoite Kristu nesangano. Saka pane nyaya yeruponeso. Zorezo kuti kana isu tikada kudistota picture iyi, ruponeso runonetsa. Ipicture yaiswa kai, image yaiswa, Mwari achisika akati murume achamira paroyo kunge ndi Jesu. Kwete ndi Jesu, varume hamusivana Jesu. Munomira paro seya Jesu. Kuti muchatoda Jesu kuti muite saye. Ndo vhangeri futi ratinoparidza kuti munhu wese anofanira kufanana naye kwekupedzisira. Saka haisi theory ingange iri nyowani. Munomira, saka Mwari pairongedza mhuri, paaironga anoti murume anofanira kumira panzvimbo seyaJesu, mukadzi anomira panzvimbo sekereke, nekuti pane kuponeswa kuri kuitwa Jesu achiponesa. Saka ruponeso runodemonstratwa mumhuri paari kusika Adamu naEva aitogadzira izvo. Ndosaka patakatanga akatogadzira kuti vakunde chivi nekugara vari pamarose avo, ndobva vakonewa. Haana kuabhandona zano roruponeso. Kusaka zona isu the more patinotodzokera pekutanga, murume omira panzvimbo, mai omira panzvimbo, vana vomira panzvimbo, toti isusu salvation pairi kuitwa mukati medenga, Mwari ari panzvimbo, Jesu ari mumba tsvene-tsvene, mumba yetsitsi, ngirozi dzichispreada, dzichiinda, dzichituma, dzichinakigwa nebasa. Isusu tiri mumba, baba vari panzvimbo vachiita basa ravo saJesu, mai vari panzvimbo vachiita sezvinofanira kuita kereke, ruponeso ruchidemonstratwa panyika sezvariri kuda kuitwa kudenga. Saka tine tambo inotilinga. Saka hatigoni kuita chero, hatigoni kutora zviri kubva munyika kuti aiwa isu tinomhanyawo asati sandambona hangu mukadzi anomhanya nevarume. Pane vamwe vari kutoita noise mazuva ano vachitora nematestosterone, hanzi aiwa ari kuita anife anenge atestosterone, but vanomboti takainzana mendo ari kutye kumhanya nevamwe varume. Asi inini handipo ipapo ndikuda kutaura zvavo nyaya yekuti panyaya yeruponeso, zano roruponeso rakaiswa mumba. Saka tikada kuchinjanisa zvinhu, kana tikada kumira panzvimbo dzisiridzo, vana vedu vakaita unge vana baba vakaita unge madzimai akaita vana baba mumba imomo chinzi muonekwe salvation pachamira sei. Saka ndati tisati tapinda munyonganyonga iri kukonzerwa nespiritualism mudzimba, pane tambo inotibatanidza. Number 1, takabatanidzwa nekusika. Hatigoni kuseparata kubva kumusiki. Musiki wedu ari Mwari ari muutatu. Tikati isusu image yakatilinga, Mwari ari muutatu, kudaro akademonstrata 3 parts pamhuri, baba mai nevana through procreation.
tikati takalingwa neoneness ari muutatu Mwari i1 zviri so mysterious. Ndobva ati even murume nemukadzi vanofanira kuita 1 zviri so mysterious zvekuti nyaya yekusvibisa mabonde nenyaya yeupombwe yachiyabata pamberi inyaya inotyisa kana takutaura nyaya dzeruponeso. Tobva tapinda tikati takalingwa nemarose. Mwari anoplesa rose panzvimbo, Jesu ari panzvimbo, baba vari panzvimbo, pano pasi murume anofanira kumira panzvimbo, mai panzvimbo, vana panzvimbo. Tiri kuda kuenda kumusha nguva yapera tikati takalingwa nenyaya yeruponeso. Ruponeso runofanira kudemonstratwa mumhuri. Zviri kuitwa kudenga kuti vanhu vaponeswe zvinofanira kuitwa mumhuri kuti vanhu vaponeswe. Saka tikaita hoche tikakochanisa zvinhu, ruponeso rukaitwa distorted, vanhu vakasaziva kuti runoponeswa sei. Baba panzvimbo, mai panzvimbo, vana panzvimbo, kereke ngaimire panzvimbo, vanhu vanoda kuponeswa. Mhuri dzedu dzikatera cheni kana kuti urongwawo, kana ivo vari kuruzira zvedhisorder vanoshaya pekupinda napo, Mwari achabatsira even vana vedu. Nyangwe vamwe vari kumwa madrugs, vana vedu vachaita vafundisi. Nyangwe vamwe vari kumwa madrugs, vana vedu vachaita maagents esalvation. Kunyangwe vamwe vari kurambana, tichatenda michato yevana vedu. Mwari ngatibatsire, Mwari ngatikomborere. Pamunenge muchinzwa nyaya iyi, tinokumbira muikomende pazasi, mutisiro macomments, tizive kuti kufamba zvakanaka here, mushare kune vamwe kuitira kuspreada message, musubscribe kuti kana paine zvatinenge taisa zvinge zvichiuya kwamuri. Mwari ngatikomborere patichasangana pandima inoteera muzita raJesu. Amen.